Makatitaurira kuti nemukwasha wangu nemarariro emwana wangu aibvisa dzimba namukurunga tichinetsana, vakatituma kuti tiende togofamba. Tikafamba, tikabata result. Amukurunga wabva watadza kuuya. Ndinga ndine mukwasha. Mukwasha kuuya kwaakaita, akati mwana wangu anomuda, nemwana wangu wari kudanana. Saka tazobva kuno, takati haizisi sezvo vachidanana, haisi prove nejudgment ngemange matonga iyoyo. Takange tangazvigamuchira, asi tasvika kumusha uku, atezvo amukurungai wangu wakatumira shoko kuno mukwasha wangu achiwataura kuti zvamataura izvozvozvo, izvozvo ndichaya ndichibhadhara. Vazoatumira futi kuti mwana wenyu oti ndiri kuuya nezvinhu zvake kwamuri, ndiri kuuya kuzomusarenda. Saka ipapo, changamire, ipapo pakandiremera. Ndarasika. Ah, ndikushaya tiri kuenda kupi, kubva kupi. Ndiri kunzwisisa kuti tikatonga mukomana muridzi wemukadzi uyu akati ndiri kutora mukadzi wangu. Zvakataurwa zvakaitana nababa nemukadzi wangu, ine handinei nazvo. Ndiri kuziva kuti asizvo mukadzi wangu, mukadzi wangu ari innocent, handizvozvo? Akazoenda mumba kwavo mwana mukomana, handiti? Akabva, chii chakaitika? Ndopaakarara pungu achipopoterwa navabereki vake kuti isisu wagoenda kuzosainirei uko, iwewe wasaina kuti mombe? Akati aiwa, ini handina kusaina izvozvo, asi kuti ini ndati inini ndiri kuda chi ndiri kuda mukadzi wangu. Zvitawana mambo. Hazvichinji, kunyange dai vasina kusaina, baba yaya vakaromba. Totenda. Zviri pachena, sisi takazvitaura izvi. Vakagezesa mwana uyu, tasingade kuzvitaura sedare. Unogezesa mwana womunhu here muteuro, mubereki wakasingazivi, pakati peusiku? Kasi taida kuti zvizviprove zvega kuti ndo zvazviri, tigone kuvabata. Mombe dzatikaita haisi mistake. Kana uchifunga kuti kusaina ndokune basa, isu togadzisa zvepasi zvatadzwa zvavakaita. Saka kuti kusaina hakuna basa, changoenda chivatorera kana nguva yakwana. Imwe dambudziko renyu nderei? Mukwasha wacho akanga andikumbira pari pafoni achiti, "Baba, handina mari yezvino, ndiri kutambudzika, ndikukumbira mumbondibatirawo pamadheti akataurwa musi wa2, imbondibatireiwo mudzimai wangu, ndozoya ndozomutora." Asi izve nhasi kuti ausvike panapa, handisi kumuona. Nhasi ndituka baba. Kunonoka akatanga neakapedzisira ese akagamuchirwa zvakafanana. Asvika na2 o'clock neasvika na6 makuseni, vese vanogamuchirwa zvakafanana, kunzi vese masvika. Pamwe achauya tisati tavhara, tinongomugamuchira kuti asvika. Noti. Saka ini ndingoti kana uchiripo wozitoku zuva ra2 nderanhasi. Kana akasvika mangwana, asvika, asapotsa nezuva rimwe chete, kasi munomutambira kuti asvika, handizvozvo? Tenda cha. Chakosha ndechekuti ari kutombokomuniketa kuti mukadzi wangu ndikuanotora. Dai muchitoti anguwasha kugara paipa, achabvuma kutaura nesu. Wozi munhu vanogara kuHarare, kuHarare kunobhadharwa marendi, zvinhu zvogona kunge zvakamuomera. Anogona kuti nhasi tu muchitipa mwana unotora mukadzi, anogona kuti andikukumbirawo dzimwe 10 days. Chakakosha ndechekuti muri kutaura mese remuchiyanana. Changamire, pandiri kukumbirawo ndechekuti kuchengeta, iye ari kukwanisa kunge achichengeta mwana wake, handitika? Mukadzi wake haasi kumumaintaina. Aiwa. Mune tingavambunyikidze baba ava. Tingavambunyikidze, vane mafungiro avo, vanga mati kudii? Iye aifanira kunge achimaintaina mukadzi wake nemwana wake. Takurumidza. Takurumidza, manzi chengeterei mudzimai wangu. Tine 2 weeks mabva mudare. Mukomana akati andotora mukadzi wake, akati chengetai svika musi wa2. Muda kumaintainerwa nhasi? Nhasi ndi 2, mama aisa chidhindo chemaintenance. Ah, Aiwa, ndiri kukumbira, handina kutaura izvozvo baba. Izvo ndiri kukumbirawo, changamire, ndechekuti kubvira auya, kubva nyaya ichitanga, iye anongoconcentrata neuchi nemwana wake. Pamusoro ibaba, hatifaniri kuita dambudziko. Mimi dai so makatogarapo makateerera iye wega muridzi ari kuitwa izvozvo achitsanangura, tinyatsonzwa kuti ivo vari vaviri vari kumbotaurei. Ah, ini mafungira angu, sorry Tembo, ndichamba mukana mwana wangu. Ndiri kuudza taita vabereki vanoendera vana pamberi, kataita vabereki vane mitemo yavo ka, yekuti mwana anotya kuti manje zvaari kuda mumwoyo make ka haangazvigoni nokuti ari musituation yababa. Zvamuri kuitisa mwana wenyu izvi ndo zvamuri kuda inini yaundiudza, because handifungi kuti mwana uyu uyu akana akatumira $10 inenge yakanyorwa here kuti Innocent, zita remwana, kana kuti amai ndio vanobata mari votenga, inozonyorwa zita remwana here kati ino yakanyorwa zita raamai? Kana zvakatonzi atuma achiti ndezvemwana wangu, haana kutuma achida kupa mwana wake, ari kupa mudzimai wake nemwana wake, ndokuti zviri kutambirwa nemudzimai wake. Saka baba, dai mambomira maita nyoto yenyimo yokukadza kwabva muvhu kusati kwachena. Totenda dare, usaziva. Aiwa, ndinoda kubatsirai. Wai ndiri kudaro mukuru wangu. Muri kuona mwana wenyu akamugadzika apa ka? Muri kupusha mwana wenyu kubuda mumba zviri izi. Boza chaachangotaura ka kuroverera murume wake. Murume uyu ka ane nzeve anoona. Ndizvozvo. Anti but mukadzi wangu inini ndikuda kuti ndite imba naye. Kasi ndozvaakunotaura futi. Iwewe mwanangu ndinoda kuti umuke muke. Kana uchida murume wako ka don't expose him zvakakuita izvo. Ava mutarise zvenyama. Ndikuti ndikuziva kuti decision iri kubva kuna amai nababa. Kasi kana muri ndo zvamukuda auya iyo siti. Ndakupa uchida kuroverera murume wako kuti mari yako yakanyorwa kunzi Innocent. Anonzani? Mari yako yakanyorwa kunzi Tendai haina inini mukati. Uya ako utaure but ndikuziva kuti imba yako kuirwa zvibhakera wega. Amai musadaro. Musamanikize. Amai musadaro. Munhu pamusoro wevangu. Baba mwana ndakagara ndotamba zvakadaro. Mwana wangu ini nhasi 6 months ndakakundwa nokuwasha mukadzi akachigwara. Ndakamutora ndikagara naye. Murume wakaenda kubasa musoja anotonorengi. Pandakagara mwana wangu 6 months. Handira chandakataura, handira chandakapira pazvinhu aingoti ndedzera naye. Mari paitunwa paideka ndinokuudzai baba. Isi totono madzimai edu vanotumira mari kana mukadzi wangu akatisa namba kwavo. Ndinotera chikutera mhuri yangu inoitira vana rengi. Handiti mukadzi wangu. Komana atumira mari akakutumira mari mukadzi wake. Ndizvozvo. Mimi baba inyaya yemabreak sokupa mabreak ni muochichiiti. Yezi wangu soka akandiwa nabamnatezva ari kumba kwechi kumurume wake. Mudzo baba. Aicha. Chikutaura. Prazama atambira nguva ipa 2 weeks. Anga atambira nguva. Asatambira sei. Uya musikana, amai ndizvo zvamunokuda. Ini ndiri mambo anovaka. Mamuchienda apa. Kasi munoda abve pamurume. Hamuna kuchirwira pamurume. Samuti aenda apa unoti zvese zvakakubuta musagare tumatare tunoyanura vana venyu. Variko kunze kuzoshuwa vari kuda kupinda mudzimba. Varimo. Uyu mukomana handifuni kuti ane dambudziko. Dambudziko akabva kudare achimirira baba vake vasingade kuuya kudare. Ari kutopiswa futi kumba kwavo. Changamire pamusoro. Tinokumbirawo mameseji aitumirwa awa ndiwo atete wachitumirwa mukwasha wangu inini. Aitumirwa nani? Naiwo atezvara wangu. Zvinenewe. Naiwe. Inini ndiri kunetsana nemwana wangu inini. Ndikutumira meseji mwana wangu. Ukuzvinzwa? Ari kurakidza mukadzi wake. Kana mukadzi akatora akakurakidza inini. Zvaa zvake izvo. Inini nababa vangu ndisiri kunetsana. Zvapinda papi kumba kwaThomas? Kwa Gracious zviri right. Imi kai. Kwashara kutopiswa kumba nati pamusana pemwana wenyu. Ari kuda munhu wacho vasiri kuda. Ima kumengera kuti pamusoro changamire ndibatsirwa. Atezva baba wemurume uyu ndovakanyora message mufoni yemurume wangu. Eka kuti mukwasha mupenyu achada. Wakanyora mufoni menyu. Mufoni wemurume wangu achinyora murume wangu. Baba vada kuenderera varume. Vari mukwasha futi ini mukwasha wangu. Ari mukwasha wangu ini. Pamusoro kwirirai dare munhu iye. Yes. Mazvinzwa. Kwirirai dare. Ngozi munhu wanangana naye asiri. Kwirirai dare. Ini ndiri kufungidzira kuti amukurungai vaya vanove mwana wamabushu ndivo ka? Ndiri kufungidzira kuti vari kunyangadza zvinhu vachinyangadza mambo vachitadza kuziva zvokuita. Amai vakwirirei munobva kwaMurewa kai? Vakwirirei dare kwaMurewa. Mazvinzwisa. Kwete kuno munogona kundofevhera. Handisi kuda kuti muite izvozvo. Munobva kumamambani. Nyajina. Ihama yangu uyu. Ende munoudza mupurisa kuti hanzi namambo Bushu mwana ngaauye kudare kwenyu. Kana achiratidza unhu hwakadaro ndiwe mombe nembudzi zvichikwira. Nokuti kana achishora atezvara achivatumira meseji kana atete haana unhu anofunga kuti mambo wake anomufevhera. Endai munokwira dare kwamambo Nyajina. Tinokupai tsamba isusu kuti aiwa uyu mutongei matongero amunoita. Hatifevhera vana vedu vachiita zvakaipa. Kana vachiita zvakaipa. Kasi musapunze imba yevana ava. Haina chokuita nezvekuita. Iwo ndiye munhu ari kunyara ayanikwa pachena kuti anoita zvakaipa munyika mabushu. Saka izvo zvazvinei nemi izvozvo. Muri kuona magirori amungasungaya. Vashoma vari kupindira chipostori ichi zviripo. Wakageza wakanga uri muteuro kai? Kunyepe. Kasi wakuzviziva kuti wakanga usiri muteuro. Handizvozvo. Saka vashoma vari kupindira magorori vachisunga madhuku aya vachiisa magemenzi muchengo chemba vari kuita zvakanaka. Saka musanetseke stereki nazvo izvi. Ndikuona mukunetseka stereki. Plus imi munenge iwe unenge une mukomana wako akakumirira kunzoko. Hauda kupiwa na. Because musaite pressure. Pressure ndeyei? Nei mudhara? Iwe mukonde kudya nemwana uyu inga takapuwa zunde ramambo ngwani mukubva kumadzimambo kaipa ende mopuwa bhagidhi rake kamadya. Changamire inini handina pese papa mwana ende anofanira kudai because inini wakauya uchindiudza zvakaipa ndisababa inini ndinomira handiti bhende bhende. Chimubvunza manje kuti mwana wako chimubvunza kuti imba uchiri kuida here? Imba uchiri kuida here mwanangu? Because toda muno mudare ramambo muno utaure chaizvo chaizvo straight kwete zvokuti ndiswere ndichitenderera inini handidi. Asi isi endai henyu kumba hapana nyaya. Ana baba vanenge isusuwo futi vada kudza izwi kuti ufuswe zvekutaura hatisi kuda izvozvo. Iyo decision ndiyo yatinoda kuti uve nayo kuno. Inomirira murume wako, mirira mirira nguva inokwana anouya. Chiendai kumba, tete endai kumba musawaste mari. Endai kwanyajina monyorerwa chi summon ngaauye kuzosungwa. Isu tinomupawo judgment yedu kuno inoenderana nenyaya yake yaainayo kuno. Munouya motora tokupai dzinosangana ikoko. Mazvita.